Mhuri yeZimbabwe pane nhau yashamisa vanhu. Ndoda kuti this morning His Excellency President Emerson Mnangagwa attended the presidential national prayer breakfast at State House. Panga ane vamwe vakuru vemasangano emachechi vachiti aiwa vari kuita a national breakfast. Sanabina mashoko abuda achikomendewa aiwa nemapoliticians munyika yeZimbabwe. Nodobva subscribe or like on the bell icon. Ndoona kuti afadzi aMary anopinda paendo pake onyora achiti, what are you praying for? More prisons to jail innocent citizens in, more tear gas to choke innocent young people commemorating Youth Day, bigger baton sticks to beat citizens with, bigger torture chambers for when you abduct innocent citizens at the airport, bigger private jets to carry looted gold. We need new leaders. Uyu ndifadzi aMary ari kupinda achikomenda post yapostiwa Nick Mangwana aiwa this breakfast yaEJ Mnangagwa aiwa achiti vari kunamata nevamwe vakuru vemachurches vari kuuya vachiita this event. Takaona nyika yeZimbabwe yatarisana the forthcoming Sabc summit kuti pataona kuti aiwa pane maabductions, torture, aiwa makuvheleto kwemahuman rights kwakanyanyisa zvanyatso kubata international observers nemamwe maunions vakuona kuti munyika yeZimbabwe makashata. Nyangwe neSabc iri kutonyara kuti tiri kuya tichipa chairmanship kune nyika yakadai. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro this event yaitika ina comment section medu. Musakanganwa kusubscribe, kulike pamwe chete on the bell icon.